ndakatenga ari 2. Ndakatengawo nzvimbo dzangu dziri 2 basi. Saka ndakatenga mushure mokunge ndichitenga SlyMedia ndovanondiratidza nzvimbo ndobva ndatenga nzvimbo. Mukutenga nzvimbo kwandakaita ndakazoshamisika nzvimbo yoita seyochitengeswa isi. Mati makatengeserwa nani nzvimbo? Nyaya Timothy Binyaindo. Ndiwo sabukundoro. Sabukundoro ndo vakakutengesera nzvimbo. Mwana Timothy. Mwana waSabhuku. Zvakaitwa through SlyMedia. Saka matenga nzvimbo yedu kubudikidza naPeter Albert. Chazonetsa mati chii? Chanetsa ndechekuti ndazoona nzvimbo dzangu dzose dzaita sei dzachitengeswa. Dzatengeswa nani? naPeter Albert. Makazozviona rini? Ndakazviona last week. Imi munogarako? Ndinogara mumukati. Ndochichemo chenu. Sabhuku vanokuziva here? Takunzwa Peter Albert. Tipo ruzivo rwako maenderano nemhosva iyo. Pamusoro watoongeta pamusoro Mambo. Ini ndinopita Albert SlyMedia. Namai handina kubvira kwavandoro kubata navo basa takabvira kumba kwavo tatengesa mastenzi avo vakandipa kuti nditengesa amai vavo. Ndatengesa mastenzi ndobva tabva ndibatengesa imba yavo. Tabva kutengesa ndobva vanditini SlyMedia nditsvagirewo land yokutenga kana ndatenga ndoda kutengesa land iyo ndoda kutendedza mari. Tawirirana kudaro ndobva uku kwanyamando kwasabhurindoro ndakanga ndapuwa nzvimbo yofuti yandandikutisa nemwana wavo yeTimothy akwatira yekuno akanga andipa nzvimbo ikoko. Timothy ari ndiye akanditora kuno kwakanditi ubvire nzvimbo yandikubudisa kuno. Saka ndandikubudisa nzvimbo yakava kwanyamando ndichibudisa nzvimbo yevava kwamuvira right tichiwirirana zvakanyanya. Ndinotsvagawo mabhaya zvacho vanonzira kuti ndowatsvagirawo mabhaya Land Baron. Naiwo Land Baron tati tisati ndotengesa. Saka ndokuzoona patakaita tabva uku tatenga land kune ava. Ndandichiri kubudisa nzvimbo yavava ava ndipo vanditi SlyMedia chibudisai futiwo nzvimbo yavo. Ndine zvezvangu tichiwirirana kwete zvekutamba zvacho. Ndobva takatanga kuti right nzvimbo iri kuda mari avakanditi 8,000 pese right pokutanga vakanditi 8,000. Ndobva ndati manje 8,000 hatingofa tawana munhu anokwanisa kutora pani 8,000 pese. Ndingakwanisa kuwana vanhu vanotora mahafu because vanhu vandowana ini ndokutsvaga nemagrupu vachibva kuSouth vachibva kupi vanouya nemari shoma ndichitaura navo. Ndobva kwazoti SlyMedia hainizvo zvinhu zvakakurisa itai zvekuti zviite zveshuwa takabva tatanga kuita dhiri hatisira ramanje nderwerapera paseri gwerapera iri serapera tiri kuita sei ndichiti ndikaona mari ndichiwana mari ndichivapa semunhu wandandiri kuruzi naye akanoti ati totenga futi imwe land tisingazikunozivana kwaitwa tichifamba tichidara kusvika vazonotenga kushe ukunze kwavaizonotenga SlyMedia ndambonzwa apo pane dispute parenti iri kwei vakandipa mvumo kutengesa zvokutoti kana sabhuku pandakaenda kana vatongondibvunza vakandipa mvumo yekutengesa kuti SlyMedia tengesa ini zvifushwa ndakaita sezvo ndichivapa mari iri gori rapera
mari andakavapa ava 3,250 ukasara 750 ndo mari yangu pesa ndo patakakona ndakatonesana inyaya ye 750 avo iri mumaclients avachona ivavo. Charity mari ndakapa 3,250 imwe ndaipa madhamu angu avanonoma vachitambudzika vachita kuenda mukandwa venokupa mutaro vachipfuura nemambo 3,750 pasara mari ukasara 750 mamine time frame here kuti inofanira kunge yapera kubhadhara rini 750 right. Pakuva yavo zveshuwa vaida ndokurumidza asi yakazopfurikidza wakazovapa here handisati ndavapa zvajanuary rumwe handisati ndavapa asi December ndakavapa wakapa December saka iyi 750 unofunga kuti unovapa rini kutarisa kuti mari iyo ndogona kuvapa inini in 3 months iyo 750 yacho 750 yacho. sabhundoro nyaya yemunoiziva here pane chamunoziva here kana kuti mungoripo sasabhu kwenzvimbo ndinoziva mwana wangu achiuya achitaka kutengesa nzvimbo yacho mwana festival mandati wotengesa wombera sabhu kumunhu wako wombera mambo wombera ichi takazoona samaita vachiuya vachiratidza vanhu samaita vakati ndini ndakanzi kutengese pano ngamubvunza ndikati ndowatuma samaita akati hongu ndinamutuma achi samaita akauya nemunhu kutanga anakuya naamai ake vatenga vaombera ini amai ava vakazouyawo vaona vanzwa kunzi vanhu paya panenge payerwa nhambi futi vauya vaine mapepa avo ekusainana nemwana wavo ndatione mapepa achari kwei yavanawo vandava vaombera zvakare kana vakati vanhu vatengeserwa ndakubvaudzi pane vamwe vakazoendewo kuti vazembera mtuu tuonei mapepa kuti tofamba sei kurwara tokumbira kuti batsire kuti tofamba anonzi commissioner of wards anogumala arikugara pana anoshandira pana gwinya timothy ndiwe zvinoratidza pamapepa ari panapa zvinoratidza kuti pane zvibvumbira zvamakainyorerana December 2023. 2023. 2021. Zvichiratidza kuti wakatengesera munhu anonzi chinyango charity.
ndikiri pamapepa ari pano zvakare ndikuona munhu anonzi Albert Peter. Uri chii panyaya iyi? Ndikubadai vamunerera pacho kuti agent. Iwe ndiwakatsvaga nzvimbo? Ndindakatsvaga nzvimbo. Ndichitsvagira charity? Ndichitsvagira kwavo ndaitengesawo futi ndichitotsvagirawo vamwe futi ndichivakauya. Amai avo neukama nawo kutengesa nzvimbo dzavo? Kutengesa nzvimbo dzavo ndopatakanyanya kuwirira nepo. Pane nzvimbo dzavo dzavakawatengesera? Ndakavatengesera nzvimbo dzavo dzamai vavo vokufunga runo ndo vakandipa yavo. Ndichibva idzo zvinobva ndazotengesa imba yavo chaivo. Gonye nyaya inoiziva here? Kandi zvinoratidza kare kuti pane hutsotsi hurikuitika kana kuti pane nyanya iri mukati memusha yapinda iri kuita basa rekutengesa iko. Vaviri ava zvinoratidza kuti vanodzivana panyaya dzekutengesa iko. Zvinova nyaya dzakururisa. Samaita ndaingonzwa kuti samaita ngatisinganyakuziva kuti ndiwe wacho. Ndiwe uri kuita basa rekuita broker rokutengesera vanhu vari kunze ivhu vachiuya tumiwepo. Asi shoko rakashora kwaoneka rekuti ivhu haritengeswa. Mambo vari kurwisana naizvo. Zvisinei, iwe unogara imhosva kuva nechekuita pakutengeswa kwevhu. Kutengeswa kwevhu chete kana vatonzwa shoko kana kuti unogara usava vatonzwa shoko rekuti mambo vari kuti vadini haritengeswa. Saka topedza nyaya nemhosva yekuita seyekutengesa ivhu mukati menzvimbo ine unoripa mombe imwe chete kuna mambo. Ndanzwa kuti une ukama nacharity zvekutengesa zvakare. Charity shoko rakasvikawo here kwauri? Muno machinambora mese tomamuzvidza kuti mambo vari kuti vari dini haritengeswi. Ivhu inhaka yamakasirwa nemazvititiko inatofanira kuita sei kuchengetedza. Yatinokurudzira izvi masabhuenya nekutaurirai zvinenge zvabva kuna ishe wavo kuti tinge tichiita musangano yedu tichitaura ivhu tiregerai kuita sei kutengesa kana kurasirwa nevhu nenzira iyo. Chiri ndonhaka kadzi vabereki wenyu dzamakapiwa kuti musiro wanhu. Asi charity ndiri kunzwa pano muwako wamunoita basa naye basa rakasvipa rakadai ari kukonfema kuti munoita mese pamwe chete. Anototengesawo nzvimbo dzekwavo. Imhosva kutengesa ivhu unoripa mombe imwe chete kuna mambo. Iyi nyaya yapinda muno dare rinoda kuti tinoona nzvimbo iyi. Tinoona nzvimbo kwasabundo toda kuti tione uyanga huri kuitwa nemwana wenyu anonzi Timoti. Handiti ka toona kuti dare rinozvifambisa sei panyaya iyo. Taona zviri paground. Hatidi ivhu rinotengeswa kwandori. Ndonhaka yedu kai. Handizve saka toda kuti dare rine risumudzwe riuye kumusha ikoko roona zvakakuitika ipapo tonzwa ndorooni towana umhu hwakakwana pamusoro penyaya yekutaurwa pano dzamangagwa nacharity. Saka dare rine iri charity newe Timothy newe Peter Albert. Dare rine rinosumudzwa nemudzi imwe chete kuti riuye kumusha kuroone zviri kumusha. Budzi yedare rinoita $60. $60 inogarwa nemumangari. $30 mumangari. $30 zvaitwa saizvozvo toronga zuva rekuti tiuye sapo tinokuzivisai toda kuuya kumusha iko kune komite toziva zvekuita kumusha kwenyu panyaya dzinoitika toonesana toya musi wakati. Saka iko zvinoita kuita urombo hwekuita sei hwekusumudza dare. Kana mune mari dzacho kana mawana mbudzi kwandoro inoita dhora munotenga mbudzi yekusumudza chii yekusumudza dare. Toita urombo hwekuita sei kuuya kumusha iko. Nyaya inopinda mudare muno musi wesvondo rati tosveipedza takuziva zvokukati mepazvo zvakanaka kufamba zvakanaka kana mari